Mufaro wangu kukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yekuverengwa kwemabhuku, apo tiri kubata nekuverenga bhuku redu rinonzi Mungu, bhuku rakanyorwa naLevis Mashatini. Muverengi wenyu ndiri neTete Vimbai vekwamasiziva. Sekuziva kwenyu, patakasira muchitsauko 11 tinoona Andre achienda nemasoja kumba yekukambuzuma, imba yavanongedzerwa paGoogle Maps. Ndichaverenga patakasira muchitsauko 11. Vakasvika pamusha waiva wanongedzerwa nemepi vachibva vaburuka mudzimota. Pakanga paipa, ropa raive rozodeuka zvino. Right guys, let's move. Make sure mabulletproof vest enyu ari panzvimbo uye makavhara mhino nemuromo. Akadaro Andre achikwinya maoko eshati yake. Chitsauko 12. Urongwa hwasanduka varume. Akadaro mukuru wechikwata chaive chadanwa naAndre apo vakange voda kuuruka kuti vapinde muruvanzi. Chii? Akabvunza Andre. Ndati, ngatisandurei mupindo watichaita. Tikangoita chipinde-pinde, tinoparara. Hatizive kuti vanhu ava vangani uye kuti vachirimo here. Tinogona kuti tikapinda bhomba robva raputika. I'm suggesting kuti toti 5 vedu vopinda mukati, 5 vosara vakavanda panze. Vachapinda vachafudzira mondi panze. Mondi dzichatiza dzichipinda mumotokari. Padzinongobuda muruvanze chete, tichapfuura motokari mavhiri tobva tabata mondi. Vemuchikwata ichi vakafara vachitenderana nemukuru wavo. Izvi zvakasvota Andre. Panyembe aivakurira vese ava. Andre akashatirwa ndokuti, varume musaite zvekutamba. Tikapusa tinosiya mhondi dzichipunyuka. Kana musatya vakuru. Takambozviita izvi, bvunza vamwe vangu. Andre akamboda kuita nharo achibva akurirwa. Akaona kuti akaomesa musoro hapana chaizofamba. Akazobvuma achiti, zvakanaka, asi zano renyu rikatipandukira hazvigoni shefu. Andre akatora varume vana ndokuuruka ruzhowa vachipinda. Vaive panze vakasara vachivhura gedhi kuitira kuti mhondi dzipinde mumotokari dzichifunga kuti zvaizova nyore kutiza. Andre nevamwe vake vakanyahwaira ndokunanga pamba. Vasvika vakadira chiutsi chinokachidza nepamaburi aya anopinza mweya mumba. Vapedza vakarova musuwo nesimbi iya inopwanya musiwo. Musuwo wakavhurika vachibva vangoti nyengu kupinda mumba. Pakarepo mhondi dzakamuka ndokurohwa nehana, mhino dzogamuchira chiutsi. Chikwata chaive naAndre chakapinda muchimbuzi ndokuti mwiro. Mhondi dzakabuda madzaiva dziri chahwiriri ndokuti tandi nepaseji kwave kubuda panze. Dzakashamiswa nekusavapo kwemapurisa. Dzakamhanyira mumotokari madzo. Pakarepo Andre nechikwata chake vakabuda muchimbuzi ndokubudawo panze. Vaye vakanga vakavandira panze vakabva vabuda pachena. Mhondi dzakatyaira motokari dzichibuda muchivanze. Mabara akanaya. Kupusa kwadzo kwakazoita chikwata chiya chepanze. Vakapfuura vakaungana. Pane imwe BMW yakangokanda girinedhi riya remumaoko pachikwata ichi. Nguva dzakange dzoda kusvika paaware 5 kuseni. Nepamusana pekuti yaiva iri nguva yekunaya, makore aiva akakudibira kuine rima. BMW yakabva yapinda munzira ndokuti tandi. Andre akapinda motokari yake ndokutevera BMW. Chikwata chiya chaive chakandirwa girinedhi chakanga chongonyuwira chakarara pasi mumugwagwa. Vamwe vana vaye vakanga vasara vakapinda muPrado ndokuteverawo. BMW yakangoti pote ndiye pote. Andre nevamwe vake vakazongoona huruva. Andre akamisa motokari yake, Prado ndokumirawo. Akabuda motokari make achipopota. Ndakuudzai kuti plani yenyu haiite. Waipopotera wacho ndiye akanga asipo. Vakadzokera kwaive nevamwe vavo vachibva vapera simba. Mhuri iya
yekumwiswa muchetura yakawanikwa yatofa. VeFOD vakauya ndokuita basa ravo, asi Andre aiziva kuti hapana chavaizowana. Akapinda mumotokari yake iya yaDaphne achibva ananga kuZSS. Muupenyu hwake akanga asati amboona udofo hwakaita sehwakanga hwaitwa nechikwata chaaiva adeedza. Akasvika kuZSS kwatoedza. Dhairekta vakamudeedza muhofisi mavo achibva aenda pakarepo. Akavawana vakagara pachigaro chavo, maziso akatsvuka uye akazvimba nehope. Saka nemamwe mazwi, wakundikana basa rako kaiwe. Wainge mubvunzo. With all due respect, say, do you expect me kuti ndibate mhondi dziri organized kudaro neusiku humwe chete? Andre akazvimiririra. I expect kuti uite basa rako. Kana watadza, topa mumwe. Itai sekudaro, kana zviri izvo zvamafunga. Akataura mashoko aya achitosimuka, akananga kumusiwo. Andre, mira, kudhererera kao kwauri kuita uku. Dhairekta vakasara votaura vega. Andre akadzokera muhofisi make ndokugara pasi ofunga zvokuita. Mumakore mana aiva ashanda basa iri, aive adzidza kuti kupenengura nyaya kwaiva kwakafanana nekutamba bhora. Kazhinji kacho kana uri mumwe weva12 vanenge vachitamba muchikwata, haukwanisi kuona kuti chii chinenge chiri kuitika. Ukabuda munhandare wogara kune rutivi rune vatsigiri, unokwanisa kunyatsoona pari kukanganisika. Andre aive ari mukati menyaya, nokudaro aive asinganyatsoone. Chimwezve chinhu, nyaya iyi aive aibatira pakati. Modzi yenyaya iyi yaive yadzvarwa kubhodha reZimbabwe neMozambique. Andre aida kuziva kuti motokari dzine zvombo dzaive dzakwanisa kupfuura muganhu sei. Aidazve kuziva kuti zvitunha zvemhondi zvaive zvabiwa kubva mumba yechando kuchipatara chikuru cheMamutare sei. Paive nenyaya hombe apa. Andre akanzwa ropa rake richimhanya-mhanya. Nyaya dzakadai ndidzo dzaifarira. Apa aiziva kuti aizorasisa mhondi dzaizoshamisika dzomushaya munhandare. Akaburitsa runhare yake ndokuchaira Daphne. Baby ndeipi? Akadaro Andre. Ndiri bhuwa mheno iwewe. Daphne akadaira nezwi rizere nehope. Ndiri right, warara hako zvakanaka. Iwe wazorara here? Kana kumbokotsira wena. Pazoitika zvikukutu kukambuzuma uku. Maybe wanzwa magunshot. Handinaini kukambuzuma kureka uku. Chinzwa sha, may I borrow your car for a couple of days? Wadi kupiwa imwe kuZSS, handiri kuita basa here? I can't do that. Ndiri kuda kuita investigation ndisingazikanwi. Unorevei kana uchidaro? Andre akatsanangura Daphne zvaiva aronga. Daphne akabvuma kuti Andre ashandise motokari yake. Andre akarova motokari ndokuenda kumba kwasisi vaDaphne kwaive naiye Daphne achibva akumbira kurarama awa 2. Ndege yeSouth African Airways yakamhara paHarare International Airport yaive yakatakura vanhu vazhinji vaisanganisira vemabhizimusi nevashanyi. Mukati mevanhu ava maive ne2 vakakosha, mapurisa echikwata cheHawks. Hawks kana kuti Directorate of Priority Crime Investigation nezita iro. Hawks kana kuti the Directorate of Priority Crime Investigation nezita chairo, chikwata chinoferefeta nyaya hombe munyika yeSouth Africa. Hurumende yeZimbabwe yaiva yatendera kuti 2 ava vauye munyika yavo. Varume 2 ava vakanga vakapfeka masutu matema, vakananairwa nechisvo mumusoro. Meso avo aive akafugidzwa nemaboniboni. Vaive vakabata zvibheki zvitema vachizvifambira vari vega. VeZimbabwe vakanga vati vaizovatambira, ivo vakaramba. Mapurisa aya aida kuita hurukuro naNtuli vanzwe kuti zvaifamba sei. Iye nhasi akanga asati achaira vakuru vake. VeZimbabwe vakanga vatumira nyanzvi yavo kuti ivhiringidze kutaurirana pakati paNtuli neSouth Africa, kunyangwe zvavo vaiziva kuti Ntuli aive afa. Nyanzvi yakafara sezvo uku ndiko kwaive kubasa kwayo. Izvi zvakarongwa pakaurawa Ntuli.
veSouth Africa vanoshandisa nhare dzeMTN, Cell C, Vodacom kana dzimwe kana mamwewo manetwork. Hurumende panguva iyi yaishandisa masaisai akavanzika sezvo yaitya kuti vashandi vekumanetwork akajairika aya vanogona kushereketa votapa mazwi. Network iyi yavaishandisa pahurukuro dzakavanzika. Ntuli paakatumwa kuZimbabwe akapiwa runhare rune network iyo yaibata Africa yose. Nyanzvi yakapinda munzira ndokunanga kuchiteshi chendege sezvo yaida kubata ndege yaisimuka nenguva dzitanhatu ichienda kuSouth Africa. Yaive yakatakura secho rayo semazuva ose. Nyanzvi yakakwira ndege ndokusimuka. Awa resere rakasara rokwana nyanzvi yatove muPretoria. Yakaona teksi yakaisvitsa mumugwagwa unonzi Vermeulen Street East. Zvayaive yafambira zvaityisa. Yakafamba yakananga paUnion Building. Chikwata ichi ndicho chine mahofisi emutungamiriri wenyika yeSouth Africa. Murume akachivaka seHerbert Becker aive achivaka neHungwari mugore ra1913. Kunze kwaive kwakaputirwa nerima. Izvi ndizvo zvaizobetsera nyanzvi. Musecho nyanzvi yaive yakatakura mudziyo une ngozi. Yakapinda muna Government Avenue ndokuramba ichifamba. Nyanzvi yaive yakatakura mudziyo unonzi frequency jammer. Mudziyo uyu waiti fananei neuya unoshandiswa pakavhiringidzwa maremote control. Masaisai enhare dzemuhomwe anoshanda seizvi. Paunochaya runhare, masaisai anonanga pabhusita riri pedyo ozotumirwa kwauri kuda kuti aende. Ukaisa frequency jammer pakati penhare nebhusita, masaisai anobva avhiringika. Nyanzvi yaiziva frequency inoshandiswa nenetwork yehurumende yeSouth Africa. Nyanzvi yaiziva zvemodulation yaishandiswa. Modulation zvinoreva kusandurwa kunoita shoko kubva paizwi kuti rive masaisai. GSM kana kuti Global System for Mobile Communication inoshandisa inonzi Gaussian Minimum Shift Keying. ICASA kureva chikwata chinotungamirira kushandiswa kwenhare munyika yeSouth Africa chinorambidza kushandiswa kwemafrequency jammer. Chando ndicho chaive chobvunza nyanzvi mutupo sezvo Union Building yaive pamusoro pegomo rinonzi Manchiscope. Chando ndicho chaive chobvunza nyanzvi mutupo sezvo Union Building yaive pamusoro pegomo rinonzi Manchiscope. Pagomo iri pane dzimwe nzvimbo mbiri dzakakosha dzinoti Church Square neVoltaire Monument. Nyanzvi yaida kuisa mudziyo wayaive nawo pedo nepaizochairwa runhare. Yaiziva kuti mutungamiri weSouth Africa aizochaya nhare ari panzvimbo iyi. Panzvimbo iyi hapaingosvikwa kunyanya panguva dzeusiku. Nyanzvi yakaona uto raive rakachengeta ndokurohwa nehana. Yakapinda muruvanze nekumberi ndokucheuka. Nyanzvi yaiziva payaida kunanga sezvo yaive yadzidza mepu yepanzvimbo iyi. Kuchangopinda nechekumberi kune chivakwa chine mufananidzo waLouis Botha. Akatasva bhiza. Bhunu iri ndiro rakava mutungamiri wenyika yeSouth Africa ichanzi The Union of South Africa. Nyanzvi yakananga pamufananidzo uyu ndokutumba kwave kuburitsa secho. Yakaburitsa frequency jammer ndokutumira masaisai pafrequency inoshandiswa nenetwork yehurumende. Yapedza yakasiya mudziyo uyu pakarepo yakabvisa mafingerprints neumbowo hwese. Awa re12 rakasara rochaya nyanzvi yatove muHarare. Murume uyu aive mazvikokota chaiye. Director vaJena navapasi panodya vakafara chaizvo voziva kuti veSouth Africa vaizotadza kusvikira nhare yaNtuli. Mapurisa 2 eHawks akapinda mutekisi ndokunanga kuhotera iri mudhorobha reHarare inonzi Mikusi. Pane motokari nhema yerudzi rweBMW yaitevera kumashure. Motokari idzi hadzaipera kwadzaiburwa. Mhondi dzaive dzatora imwe motokari yakafanana neiya yaive yapfurwa kuKambuzuma. Andre akamutswa nenhare. Vaive director. Hawks yapindira nendege ya6:30 vakadaro director. What?
akadaro Andre achiuruka kubva pamubhedha. Andre akanga oziva kuti mhondi dzaive nenzira dzakawanda dzekuziva zvese zviri kuitika. Mhondi dzaive dzoziva kuti mapurisa eHawks aiva apinda. Call them muvaudze kuti vasabve paairport. Chii? Why? The killers are on to them. Akadanidzira Andre. Andre akapfeka nekuchimbidza achibva abuda kwave kupinda motokari akananga kuairport. Nhare yake yakarirazve. Vabhuka paMikus, so I think ndiko kwavari kuenda, vakadaro director. Andre akabva anangisa motokari yake ikoko. Uku ndiko kupera kwechitsauko 12. Tinopfuurira mberi nekuverenga chitsauko 13 muchikamu chinotevera. Tatenda.